Tinosangana zvakare mangwanani ano akanaka ati kuchengetwa naMwari tiri mudzimba dzedu panguva yakaoma, nguva yechirwere chiri kufamba mukati menyika chadai kupedza vazhinji. Iwe wachengetwa, tenda Mwari. Tinonamatira vari kurwara kuti vaporeswe naMwari, vane hama dzavo dzakavasiya vanyaradzwe naMwari. Rega kurasa moyo, ramba une tariro kuna Mwari. Ndini wenyu Reverend A.D. Madao, Bishop we-AFM in Zimbabwe. Ndinouya kwamuri mangwanani ano neshoko raIshe vedu. Regai ndinamate tisati tapinda mushoko. Baba, ndinokutendai nenguva yekushumira shoko. Ndinokutendai nehama dzakateerera dziri kunzwa kwese kwavari. Mweya Mutsvene burikirai pamusoro poumwe noumwe. Nyasha dzenyu dzoruponeso, nyasha dzedzikinuro, nyasha dzokuzivisa vanhu Mwari dziburukire pamusoro poumwe noumwe. Mweya Mutsvene burikirai pamusoro poumwe noumwe. Rapai vanorwara vari mudzimba, rapai vanorwara vari muzvipatara. Nyaradzai vane hama dzavo dzakavasiya. Nyerera neshirikadzi chengetwe nemi. Ropafadzai makereke enyu evaya vakatenda kuna Kristu Jesu. Vanokuteverai Ishe vedu, vachengetedzei, varwirei, vasingakuzivii vakuzivei. Komborerai nyika yeZimbabwe iitwe zvakanaka nemi Mwari. Hurumende ikomborerwe naMwari, vanhu venyu vese vakomborerwe naMwari. Mabasa evanhu, mabhindauko evanhu venyu, ikonomi yenyika yedu ikomborerwe nemi. Daisa nyika yedu nevanhu venyu vose muruoko rwenyu muzita raJesu Kristu. Amen. Tichawana rugwaro rwedu kuna Numeri, bhuku yaNumeri inova bhuku yechina yaMozisi, chapter 21. Tichaverenga kubva pavhesi number 4 kusvika pavhesi number 9. Numeri chapter number 21 verses 4 to 9. Tozoverenga kuna John chapter number 3 verses 14 and 15. Numeri chapter 21 4 to 9 and John chapter number 3 14 to 15. Zvino vakasimuka pagomo reHori vakafamba nenzira inoenda kugungwa dzvuku kuti vanyenyeredze nyika yaEdhomu. Vanhu vakapera mwoyo kwazvo panzira. Ipapo vanhu vakapopotera Mwari naMozisi vakati, makatibuditsireiko Ijipita kuti tifire murenje? Nokuti hapana zvokudya, hapana mvura. Mweya yedu inosema zvokudya izvi zvakaipa. Jehovha akatuma nyoka dzinopenga pakati pavanhu, dzikaruma vanhu. Vanhu vazhinji vaIsraeri vakafa. Zvino vanhu vakauya kuna Mozisi vakati, takatadza nekuti takapopotera Jehovha nemi. Kumbirai kuna Jehovha kuti abvise nyoka kwatiri. Mozisi akakumbirira vanhu. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, uzviitire nyoka inopenga ugoiturika padanda. Zvino mumwe nomumwe wakarumwa kana akaitarira uchararama. Mozisi akaita nyoka yendarira akaiturika padanda. Zvino mumwe nomumwe wakati kana arumwa akatarira nyoka iyo yendarira wakararama. John chapter number 3 verse ya 14 na 15. Moses sezvo akasimudza nyoka murenje, saizvozvo mwanakomana womunhu unofanira kusimudzwawo, kuti naani naani unotenda kwaari ave noupenyu husingaperi. Mangwanani ano ndinoda kutaura musoro wenyaya unoti tarira kunyoka yendarira. Tarira kunyoka yendarira. Nyaya yataverenga kuna Numeri chapter 21 inyaya yorwendo rwavana vaIsraeri vachibuda munyika yeIjipita vachienda muKenani, vachitungamirirwa negore masikati neshongwe yomoto usiku. Mozisi ari muprofita waMwari wakanga achivatungamirira. Vakafamba rwendo rwakanga rwakaoma, rwendo rusiri nyore, vachibuda muIjipita vachipinda nomurenje. Murenje makanga musina highway, murenje rakanga riri sango, murenje makanga musina hutefetefe. It was not an easy journey. But regai nditaura ndichiti
rwendo urwu rwendo rwakanga rwakatangwa naMwari, rwendo urwu rwendo rwakavambwa naMwari. Rega ndibve ndati ipapo upenyu hwako rwendo rwavana vaIsraeri toda kurufanidzana noupenyu hwako, kana kufanidza upenyu hwako norwendo rwavana vaIsraeri. Tiri kufamba vana baba murwendo, tiri kufamba murwendo ana amai, tiri kufamba murwendo vakomana nevasikana, tiri murwendo runonzi rwendo rwoupenyu, rwendo rwakatangwa naMwari. Upenyu hwako rwendo rwaMwari, upenyu hwako istori yaMwari. God is in your story. Hauna kuzvisika iwe, wakasikwa naMwari. Jehovha ndiye muvambi nomukwaniso upenyu hwako. Jehovha ndiye unoziva kwaunobva nekwauri kuenda. Tiri murwendo baba namai, mukomana nomusikana, tichibva from your birth to where you are today. Rwendo rwafambwa. Uri kutaura zve20 years, zve30 years, vamwe ma50 years, ma60, 70 years. Rwendo rwafambwa. Upenyu hwako rwendo runobva pawakaberekwa kusvika pane ramangwana rako. Upenyu hwauri kurarama une destiny yauri kuenda. Your life is a journey yekubva from childhood to adulthood. Rwendo rwacho harusi nyore. Rwendo rwafamba inzira izere minzwa namafeso. Rwendo rwoupenyu inzira izere mapotholes nemahampu, inzira izere mabwe anobaya. Rwendo rwoupenyu harusi rwendo rwendonda nevasina simba. The journey of life requires strength and courage. Kuti urarame munyika yavapenyu kunodiwa vanhu vakashinga, vanhu vane ushingi uye vanhu vane simba. Kana usina simba, zvikuru mazuva ano eCovid, mazuva ano ezvirwere, mazuva ano elockdown, life inoda vakashinga. Upenyu, rwendo rwoupenyu roda vanhu vakasimba. Murwendo rwavana vaIsraeri vabuda muIjipita vachitungamirirwa negore masikati raichinja rikava shongwe usiku. Vakauya nekurenje vakasvika paRed Sea, pagungwa tsvuku. Vachifamba paRed Sea pakanga pasina nzira yokuyambuka. Vakateverwa naFaro namasoja ake vaive namabhiza nengoro. Vachifamba vana vaIsraeri murwendo rwoupenyu kune pavakambosvika panzvimbo inonzi Mara yavakanwa mvura inovava. Murwendo rwoupenyu unosvika paMara, pamvura inovava. Pane paunoti pano ndasvika muupenyu hwakanaka, woshanduka yova mvura inovava. Mereji yako inogona kushanduka ikava mvura inovava. Utano hwako unogona kushanduka ukava mvura inovava. Mhuri yawakaberekerwa mairi inogona kushanduka ikava mvura inovava yavaitadza kunwa. Vana vaIsraeri vachifamba murwendo, kune pavakasvika vakashaya mvura. 3 days and 3 nights vachitsvaka mvura vashaya mvura. Pane imwe nzvimbo pana Exodus chapter 16 vakasvika pavakashaya chikafu chokudya, vasina zvekudya. Numbers 11 inotaura chiti Mozisi akachema kuna Mwari. Apo paakachema Mozisi kuna Mwari vakange voda nyama. Vakange vakuti tanzwa nenhomba yenyama, kuIjipita taidya nyama, zvino taakuda nyama. Vachitsvaka nyama, vatsvaka zvinhu. Now rega ndikutaurirei, nekuti rwendo urwu rwakavambwa naMwari. Harusi rwendo rwakavambwa naProfeti Moses, harusi rwendo rwakavambwa naBishop Moses kana Apostle Moses. Rwendo rwaJehovha, rwendo rwakavambwa naMwari. Mwari wakagona kuvhura gungwa dzvuku kuti vayambuke muvhu rakaoma. Mwari, kunyange Faro namasoja ake namabhiza nengoro vakaedza kutevera kuti vakrose kana kuti vayambuke. Apo pakanga pachiyambuka vana vaIsraeri, Mwari wokudenga wakatanga kuvashungurudza, akatanga kurwisana navaIjipita, akabvisa mavhiri pangoro dzavo kuti vafambe vachitambudzika. Kekupedzisira mvura zhinji ikavapipitidza. Rega ntaure nchiti rwendo rwoupenyu hwako rwendo rwakatangwa naMwari. Rega kuvhunduka, rega kutya. Kunyange ukasvika pagungwa dzvuku, Jehovha ndiye muridzi werwendo, uchavhura nzira kuti uyambuke. Rwendo rwakavambwa naMwari, hakuna chinomira pamberi parwo. Upenyu hwako rwendo rwakavambwa naMwari. Ukasvika pagungwa dzvuku, chema kuna Jehovha Mwari, daidza kuna Mwari, unoyambuka. Vavengi vako vanoparara mugungwa iroro rawayambuka. Vanokuteverera, pane mhepo dzinoteverera, pane madhimoni anoteverera, pane vanhu vanokuteverera vachitsvaka kukugodora, vachitsvaka kukukoromora, vanokuteverera mumabasa, kukoromora
ukoromora ofisi yako, ukoromora business rako, kune vanokuteverera vanoda kukoromora ministry yako, rega ndikutaurire rwendo rwako, upenyu hwako, rwendo rwaMwari. Faro namabhiza ake nengoro namasoja ake zvavakapipitirwa vakaparara. Vanokuteverera vanoparara, vanorwa newe vanoparara, vanorwa newe vashawira pasi. Mwari wakakudenga, tambotaura nezvemvura yemara, wakanorapa mvura yemara, wakaratidza Mozisi danda iro ndakambotaura nezvaro, uye ndicharamba ndichitaura nezvaro. Wakadaidza, wakaratidza Mozisi muti, ndatidanda sori, wakavaratidza muti kuti torai muti uyu murape nawo mvura yepamara. Ndiri kutaura kudai uri pamvura dzepamara, upenyu hwako huri kuvava, mari dzako dziri kuvava, mereji yako iri kuvava, imba yako iri kuvava, mufamily muri kuvava. Tina Mwari une simba rekurapa mvura dzemara dzinovava. Your marriage can be healed, your finances can be healed, Zimbabwe can be healed. Nekuda kwaMwari unorapa mvura dzinovava. Vasvika panguva iya yavaitsvaka mvura, Mwari uno watinonamata, Mwari wavanoshumira, Mwari waifamba navo, wakaburitsa mvura padombo. Unoti kuna Mozisi, rova dombo mvura ibude. Ukaenda kuna 1 Makorinde chapter number 10 kubvira paverse number 4, kubvira paverse number 1 asi paverse number 4, Paul unoti iye dombo riya ravakanwa mvura pariri, vakanwa mvura yomweya raive Jesu Kristu. Tine dombo rokutsamira, tine dombo rinotiperekedza, tine dombo rinofamba nesu, tinonwa mvura yeupenyu kwaari. Kune dombo vana baba nana mai, Christ is our rock, takavakwa pana Jesu, ipapo panobuda mvura. Vakutsvaka chikafu, Mwari wakanaisa mana yakabva kudenga. Jehovha ndimwari anoprovider, Jehovha ndimwari anopa mazano, Jehovha ndimwari anopa uchenjeri, Jehovha ndimwari anopindura minamato. Paya pavakanga votsvaka nyama, Bhaibheri rinoti mhepo yakabva kuna Mwari ikaenda kugungwa ikanobuditsa zvihuta, vakadya nyama vakaguta kusvikira vakarutsa. Rega ndikutaurire Mwari uyu akavamba upenyu hwako, une pfungwa dzakanaka pamusoro pako. Jeremiah chapter number 1 verse 4 unoti, ndakakuziva ndisati ndakuvumba mudumbu ramai vako, ndakakuziva nyika isati yavapo, ndikakugadza kuti uve muprofita, ndikakutuma kwandinokutuma, uchaenda, shoko randinokuudza ucharitaura. Rega ndikutaurire upenyu hwako wakazikanwa naMwari. Rega kunetseka navanhu vanotaura zvavanotaura. Ramangwana rako riri mumaoko aMwari, kukunda kwako kuri mumaoko aMwari. Mwari unokuziva. Your life is God's journey. Your life is a journey. Serwendo rwavana vaIsraeri ndo zvakaita upenyu hwako, rwendo rwaMwari. Paverse number 4 patatanga kuverenga yaNumeri 21 inoti, vakaora moyo vana vaIsraeri nerwendo, vakaora moyo murwendo vachifamba. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, murwendo rwoupenyu kune zvakawanda zvinoodza moyo. Pane vanotaura mashoko anoodza moyo, kumabasa kwatinoshanda kune vanoodza moyo, mumhuri dzatakaberekwa kune vanotaura mashoko anoodza moyo, kune hama dzinoita zvavanoita zvinoodza moyo. Ukatanga project yako nditaura kudai, ukabvumira kuora moyo, haupedzi project iyoyo. Pese pakabudirwa noupenyu kunobudira munhu unoramba, discouragement, unoramba kuodzwa moyo. Kune mashoko okunyomba are designed kuodza moyo, kune mashoko okushora, kune mashoko okuseka. Kana ukaverenga news dzinobuda mazuva ano, social media, television, hakuna news dzino encourage, dzinokurudzira nokusimudzira vanhu. News dzeupenyu huno inews dzinoodza moyo. Zimenguva chitaura kudai, waora moyo nomuchato wako, waora moyo kunyange nebasa raunoshanda, waora moyo murelationship yako, waora moyo pakunamata kwako. Shoko randinaro nhasi pauri nderinoti, rega kuora moyo Mwari asati apedza neupenyu hwako. Rega kuora moyo. Pane chakanaka chinobuda pane ipapo pauri, parima rauri ipapo. Mwari unogadzira chiedza, pasina nzira Mwari unogadzira nzira, pasina solution Mwari unogadzira solution. Rega kuora moyo. Salari yako yaunohora inogona kukuodza moyo, basa raunoshanda rinogona kuodza moyo, muchato wako unogona kuodza moyo. Unoziva munhu kana aora moyo unova frustrated. Discouragement breeds frustration, and frustration breeds hopelessness. Kana waora moyo unorasha tariro. Munoziva muupenyu huno vanhu vanozviuraya,
vanhu vanozvisungirira. Unogona kuenda kuna chiremba oudzwa kuti ropa rako munyama mako mune HIV, pamwe une kensa, pamwe wabatwa shuga, pamwe wabata BP, pamwe wabatwa COVID. Whatever zvawaudzwa, rega kuora mwoyo. Usabvuma mashoko iwayo achikuodza mwoyo. Usabvuma chiremba nezvaataura achiodza mwoyo wako. Usabvuma results etest yawakaitwa achiodza mwoyo. Bible rinoti muna Isaiah chapter 53 verse number 1, whose report shall you believe? Uchabhilivha shoko rinobva kunani? Uchabhilivha mashoko ataurwa nani? Bhilivha shoko rakataurwa naMwari. Tenda report ya Mwari. Report ya Mwari ine simba kudarika ya chiremba. Report ya Mwari ine simba kudarika yevanoziva nevakachenjera. Mascientists nemaeconomist havana report ine simba. Reka kumira pa report yavo. Tenda pamashoko akataurwa naMwari. Vese vanorarama, Bible rinoti munhu ararami nechingwa bedzi, unorarama neshoko rinobuda mumuromo waMwari. Mira pashoko rechipikirwa chakataurwa naMwari. Mira painzwi rinotaurwa naMwari, nekuti report yaunofanira kutenda ndeyaJesu Kristu. Report yaunofanira kutenda ndeyeshoko raMwari, kwete maripoti evanhu. Maripoti avanhu azere negativity, azere maimpossibilities. Vanoti haugoni kufurira pamberi, haugoni kubudirira. Maripoti aunoteerera anogona kuodza mwoyo. Iwe teerera ripoti yekwamwari. Mwari unoti ndine pfungwa dzakanaka pamusoro pako, ndine remangwana rakanaka pamberi pako. Revelation chapter 3 verse 8, ndinoisa suo rakavhurika pamberi pako. Ndine makii, kana ndavhura hakuna unovhara, kana ndati hongu hakuna unoti kwete, kana ndasimudzira hakuna unodzikisira pasi. Ripoti yaunotenda ngaive yaJesu. Varume navakadzi ava murwendo rwavo vakaora mwoyo. Ndoda kutaura nemurume aora mwoyo. Usaora mwoyo baba, musaora mwoyo. Mwari asati apedza nemi. Amai musaora mwoyo. Kunyange munda mukasafamba musaora mwoyo. Muchato ukasanakidza usaora mwoyo. Kunyange upenyu ukaoma nokureba usaora mwoyo. Shuviro ikaoma mufundisi musaora mwoyo. Kurera vana ukaoma amai musaora mwoyo. Shirikadzi regai kuora mwoyo. Mwari une ramangwana rakanaka revana vako nemhuri yako. Pa verse number 5, nemhaka yekuti vakange vaora mwoyo, Bible rinoti vakatuka Mwari, vakatuka naMozisi. Kuora mwoyo kusvikira pakutuka Mwari nokutuka Mozisi. Vakataura mashoko okuti makatiburisirei muIjipita kuti tizofira muno murenje, muno hamuna zvekudya, muno hamuna mvura. Mwoyo yavo ikasema chikafu chaibva kuna Mwari. Wakatarisa vana vaIsraeri, nyaya yekugunun'una nokuchema-chema waive mutupo wavo. Kugunun'una nokuchema yaive karakta yavo. Vaive vanhu vasingatendi, vaive vanhu vasinga appreciate zvavakaitirwa naMwari. Pavari kusvika pano vakupopota, vakutukirira Mwari, vanotuka Mwari. Vakanganwa zvavakaitirwa naMwari pagungwa dzvuku. Vakanganwa munana waMwari wekurapa kwemvura yemana. Vakanganwa munana wemvura yakabuda padombo. Vakanganwa mana yakadonha kudenga. Vakanganwa zvihuta zvaiuya zvoga vachiuraya vachidya. Tine vanhu vazere kukanganwa. Vana vaMwari musakanganwa. Kana wasvika pakaoma, kana wasvika panorwadza, rega kukanganwa zvawakaitirwa naMwari. Usakangana testimony yenyasha dzanezuro, maropafadzo anezuro, breakthrough yanezuro. Rangarira kuti Mwari wakakurwira 2020 uchakurwira 2021, wakakuyambutsa 2020 uchakuyambutsa 2021. Rega kukangana mikomborero yawakaitirwa naMwari. Naturally vamwe vanhu havatendi. Kune vanhu vane mweya wokusatenda. Kune vanhu vasingatendi zvavakaitirwa naMwari. Kune vanhu vasingatendi zvavakapiwa naMwari. Pane imwe nzvimbo mubhaibheri Jesu aporesa vane maperembudzi vari 10. Vapora vakamhanya vakaenda. 1 chete ndiye akadzoka, ive muSamaria, akauya akati, Ishe, ndinokutendai nekuti ndaporeswa nevakuru vechinamato vadeclare kuti ndapora. Bible rinoti iro. Jesu akati, ko vamwe vari kupi? Mwari uda kuti utendwe, atendwe. Upenyu wauinawo wakaupiwa naMwari. Utano iwo wauinawo, tenda, wakapiwa naMwari. Basa rauinaro, tenda, wakapiwa naMwari. Mfuma yauinayo, tenda, wakapiwa naMwari. Mudzimai wauinaye, vana vauinawo, imba yauinayo, njere dzauinadzo hadzina kubva kwauri, tenda Mwari. Kune vamwe vanhu vane mibhedha yakakura asi havagone kuvata
iwe unovata hope. Tenda hope idzodzo dzaunopiwa naMwari. Kune chikafu chinogona kuuya unoziva kuva neappetite kuda kudya. Tenda nekuti kuna umwe munhu iko zvino asina appetite kunyange achida chikafu ichocho. Kunoziva kufunctiona kwomuviri, kugona kufema, kugona kuenda kuchimbudzi. Unofanira kutenda nekuti kune umwe munhu ano muviri usafunctioni. Mabhaudho akasununguka, mabhaudho mama akasungika, hapana chaakufamba. Tenda Mwari kana zvinhu zvakamira zvakanaka. Chese chakanaka chawakapiwa, tenda Mwari. Mhepo yaunofema, tenda Mwari. Dzidza kutenda Mwari nekuda kwezvinhu zvakanaka zvaakakuitira. Panguva dzekuomerwa usaora mwoyo, usatuka Mwari, usakangana zvakanaka Mwari akakuitira. Tenda Mwari nezvaakakuitira. Verenga makomborero ako, verenga kubudirira kwake. Vakatuka Mwari, havana kutuka Mwari chete, vakatuka naMozisi. Nanhasi tinavo vanhu mumachechi vanotuka vashumiri, vanotuka vafundisi. Nhasi neshoko kwauri iwe mutendi wakanditerera. Kune vanhu vanofarira kutsoropodza vafundisi, kune vanhu vanofarira kutsoropodza vatungamiri vekereke, kune vanhu vanofarira kutuka varanda vaMwari, kune vanhu vanofarira kushungurudza varanda vaMwari, kune vanofarira kuzvidza varanda vaMwari. Ndine shoko kwauri nhasi, semwana waMwari unonamata. Kunyange usinganamati, tina Mwari unorwira varanda vake. Mwari unosimuka on behalf of his servants. Hauzivi munhu iyeye waukutuka kuti Mwari wakamudandira kupi, uye akamudandira chii. Iwe basa rako kungomutuka chete. Basa rako kuti hana kufunda, basa rake ndoti mupfupi, mwana mudiki. Bhaibheri rinoti usatonga muranda womumwe nekuti unotongwa nemuridzi wake. Vakatuka Mwari, vakatuka Mozisi. Vapedza kutuka Mwari nokutuka Mozisi, unoziva rumwe rushava-shava runoitika muvana vako, runoitika mumba mako nomabasa ako, rwabva pakutuka varanda vaMwari, rwabva pakuzvidza varanda vaMwari. Usatuka Mwari, usatuka varanda vaMwari. Tambira kumwe, tambira kumwe. Kwauri kutambira kunonyudza. Rega kutuka Mwari, rega kutuka varanda vaMwari. Vatuka Mwari nokutuka Mozisi. Bhaibheri rinoti Mwari wakatuma nyoka dzinopenga dzikavaruma vakafa. Vakarumwa varume, vakarumwa vakadzi, kwakarumwa vakomana, kwarumwa vasikana. Yaive zhowe, kuchema chete. Kuno ndarumwa, baba ndarumwa, mai varumwa, sisi varumwa, anzvadzi yarumwa. Ipo zvino vana baba, nekuda kwezvivi nyika yakatukwa, nekuda kwechivi chaAdhamu nyika yakanzi naMwari ichakumerera minzwa namafeso. Tiri kuchema neminzwa, tiri kuchema namafeso, tiri kuchema nenyoka dziri kutiruma. Tarumwa nenyoka dzecyclone, tarumwa nenyoka dzemahurricane nematsunami, tarumwa nenyoka dzecovid, tarumwa nenyoka dzenzara, nyoka dzehondo, nyoka dzekurambwa nokurambwana. Nyoka dzaruma vana vavanhu nekuda kwechivi. Vazhinji vakafa, vakapera. Asi bhaibheri rangu rinoti pavhesi namba 7, vanhu vakachema kuna Mozisi, vakaenda kuna Mozisi vakati, tati tinamatire kuna Mwari, takakutuka iwe naMwari. Chekutanga kuti uporeswe, chekutanga kuti unatswe, ziva chinhu chinonzi kutendeuka. Restoration inobva pakutendeuka, kuregererwa kunobva pakutendeuka, kurivheswa kwekesi kunobva pakutendeuka, kugadzirwa kwezvinhu zvinobva pakutendeuka. Without repentance there is no reconciliation with God. Without repentance there is no restoration. Without repentance there is no healing. Kuti unatswe, kuti uporeswe, urapwe, unofanira kutendeuka. Bhaibheri rinotiro, vanoti kuna Mozisi, tireverere kuna Mwari, tireverere kuna Mwari abvise nyoka, tireverere kuna Mwari abvise nyoka. Toda kutenda Mwari nhasi. Vana vaIsraeri vakaziva kuti kune murevereri. Vana baba nanamai, tine murevereri unonzi Jesu. Shoko raMwari kuna Timothy kutanga chapter 2 verse 5 rinoti tine murevereri umwe chete pakati paMwari navanhu, murume unonzi Jesu. He is our mediator. Hebrews chapter 9 verse 25 rinoti unoraramira kutinyengeterera, unoraramira kutireverera. 1 John 2 verse 1 and 2 noti iye ndiye advocate yedu, ndiye lawyer redu. Kana tatadzira Mwari ngatiende kuna advocate, tinoreurura, tine murevereri. Vana baba, bhaibheri rinotiro Mwari haana kubvisa nyoka, Mwari haana kubvisa nyoka. Akati kuna Mozisi, gadzira nyoka yendarira, ani nani unenge arumwa akatarira kunyoka uchararama. Ani nani unenge akarumwa ngaatarire kunyoka achararama. Zviro kwazvo vana vaIsraeri vakaita saizvozvo. Wese akanga arumwa, waita akatarira kunyoka waiporeswa, waita akatarira kunyoka wairarama. Ndiri kuti
chiko nhasi. Jesu achitaura kuna John chapter number 3 pataverenga pekupedzisira verse 14 na 15 unoti senyoka yakaturikwa naMozisi kurenje kuti ani nani unenge arumwa atarire kwaari kwairi agorarama. Mwanakomana waMwari, mwanakomana womunhu unofanirwa kusimudzirwa, unofanirwa kuturikwa pamuchinjikwa kuti ani nani unotarira kwaari, ani nani unotenda uchava noupenyu usingaperi. Jesu Kristu nhasi unotaura kwatiri achiti iya nyoka yendarira yakatariswa kurenje inofananidzwa naye. Nyoka yendarira ndiri kuparidza ndiJesu weNazareta. Ani nani unotarira kwaari, hondo dzose dzinopera, ngozi dzose dzinopera, mamhepo anopera, kutukwa kunopera, rushakashaka runopera, hondo dzinopera. Tarira kunyoka yakaturikwa padanda, tarira kuna Jesu wakaturikwa padanda, tarira kuna Jesu wakaroverwa, tarira kuna Jesu wakatakura kuipa kwako, tarira kuna Jesu wakalipa mosha. Kurohwa kwake kwakakunzira rugare, kurohwa kwake kwakakunzira kuyanana naMwari, kurohwa kwake kunokunzira kuregererwa. Tarirai pana Jesu. Vakatarira kunyoka vakararama. Anotarira kuna Jesu unorarama. Zimbabwe ngaitarire kuna Jesu, makereke ngaatarire kuna Jesu, muri dzose ngadzitarire kuna Jesu, baba namai tarirai kuna Jesu. Kana mukatarira kwaari munoporeswa. Kunyange makatuka Mwari, kunyange makatuka varanda vaMwari, kunyange makatadza chii, mukatarisa kuna Jesu munoregererwa, munonatswa, zvinhu zvinonaka. Zimbabwe ngaitarire kuna Jesu, vakuru venyika ngavatarire kuna Jesu, vabereki tarirai kuna Jesu, vadzidzisi tarirai kuna Jesu, vanachiremba tarirai kuna Jesu, majenerali, makomishina, maminista, maMP, makansela, mavhidhiko tarirai kuna Jesu, mabhishopu, apostora, nongedzai vanhu kuna Jesu, vashumiri nechechi ngatinongedzei nyika kuna Jesu. Kurenje vakatarira kunyoka vakapora vakararama. Nhasi hatichatarisi kunyoka, totarira kuna Jesu kuti tirarame, totarira kuna Jesu kuti tiregererwe, tinatswe, tibvisirwe nyoka dzinotiruma. Simba renyoka rinopera, uturu hwenyoka hunopera, uturu hwechivi, uturu hwemweechina, uturu hwemadhimoni, uturu hwavaroyi, mhepo dzinopedzwa nekutarira kuna Jesu. Mwari wekudenga ngaakubatsire usimudze kutenda kwako, utende kuna Jesu, ugaritarire kwaari, uvimbe naye, ugoponeswa, ugorarama. Muna Jesu mune upenyu, muna Jesu mune kurarama, muna Jesu mune future, muna Jesu mune ramangwana. Mwari ngaakukomborere urwendo rwoupenyu rwaunofamba, famba naJesu, tungamirwa neJesu, tarira kuna Jesu. Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akurangarire, Mwari akubate neruoko rwake, akuropafadze nezita raJesu Kristu weNazareta. Mwari ngaakudze nokusingaperi. Amen.